Akabata mameseji anotaura kuti zeka ndani ukazwa. Zimaya kudo. Akumana makunyesi. YouTube liwe makunyesi makunyesi. Makunyesi saka nayi. Ndawo jama. Waizi banyarutsa nguwa. Chokwadi. Yena message chokwadi. Asipa kuti mzimaya wake ndokanisimchenda nana. Message chokwadi. Waitumira. Ndetumira ngiwa. Ndio. Communicate ngiwa. Ndio ndo. Kazo. Ndio. Koto. Tuangalie baba wana. Sasa magaramba nuuri. Huyu akaendesa kukuru kwa wangu. Naweza kukuru. Wapeleka kwa walimu. Gawa. Napeleka msichana wetu. Ndio bila. Nitaweza kusinyoka. Karibu kwa shule. Baba, kwa shule ndio. Kama nikienda hapo mkojo hili. Amuna kwa mnai. Ora. Huyu mzee. Mzee ara. Mkwasha. Na hizo nilikuwa sawa. Oh. Kukuranda wizi. Akauza kukuru. Mnarudi. Mzee. Ese ya. Kukuroga hizo mali ni nini? Alfredo. Na jamani ndio ndio sana. Andina mali andika indesi. Kana mali Noti Kana rola. mali. Mujita kana mali organiza na rola kana. Kukuru. Oh. Kukuru andina Mali mali. zaka kuti. Andina mali mkazi ndaigara naye. Mkazi huyu akanditiza pamba so atwendwa ndikwe. Tichinetsana nawe vana Njama. Gorino yekwero. Efrero ugweno. Tichinetsana nawe vana vari kumusha vaigara vari vega. Grade 6 ne grade 5. Kuno kune 2 taiva tinawo kuno. Unaona mali ngapi? Tine 4 vana vari nawo. Mkazi. Nemukadzi. Akatiza akaenda kubasa. Asvika kubasa ikoko ndatera after 3 days. Ndatera after 3 days idzodzo. Kabasa kuti. Kwa sport. Ndatera after 3 days idzodzo. Ndichitaura naye kuti mai mwana ngatidzokere kumba. Mai mwana akanditaura akanditi inini nemurungu wangu takawirirana 3 months zvichisenza. Ndakamufonera murume uyu ndakati ndauya notora mukadzi wangu. Akanditaurira akanditaura akanditi pedzirana iko. Ndakati zvakanaka hapana chakaita sei, hapana chakaipa. Ndofunga ndakasumuka inini ndakaenda kumba kwahanzadzi mwana wababa vavo ava. Nditi nemukoma wavo mwana wababa wavo ava. Nditi ndakasvika ndakavataurira kuti ndo nyaya iripo ndaendera mukadzi wangu zvanzi azoshuwa akaya nepano achioneka kuti ndikuenda kupi ndikuenda kubasa. Nditi asi havana kwanisa kumubvunza kuti chii chamaneserana nemukadzi uyu. Ndikadai ndo nyaya yakaita ndikavatsanangudzira mafambiro akaita chi akaita nyaya dzacho dzese kusvika vazosvika kupi vazosvika kuno. Zvakanzi alright. Tsano vairwara. Ndakataura nemukoma wacho. Mukoma wacho akanditi inini musoro wangu unoita sei unorwadza. Saka nyaya iripo ndeyekuti imimi toti imimi tiende nyaya dzingi tinoti nadzo kwamukoma kwapasi totaura nyaya dzipi idzi. Saka panguva dzataivati tiende ava vainditaura ndiri busy. Zvavainditaura ndiri busy nditika basa kwavo vanga vasingada kuti ndiite sei ndiende.
kubasa kwawo. Ndakafona fona havaidayira dzimwe nguva vaizouya vakaningirine ndatongodhinwa vangu vouya totaura dzimwe nguva titoraratise musango navo vari kubasa kwavo titoraratise musango vari kuti nditsanwa vari kuti ndanzadzi yavo ava ndanzadzi yavo turukwa naamai vavo amai vemadzimai vangu naamai vavo vamwe chete vakabva kudumbu rimwe chete ava vakandiramba pachena saka ndoshandiswa neguguro ravari kutaura iri kuti ndakavapa guguro inini ndakavapa guguro ini ndichizikanwa kumba kwanzadzi yavo ava mwana wababa vavo nditi naamai guru kuti ndiri kuya pamba pavo ndichinetsa pamusoro pemukadzi wangu ndichiti yatienzanisi kuti inini ndizowana apa takuda tiko tikatakata kuti inini ndizowana mameseji ayo kutati uya ndane mukadzi wangu vanga vatofonwa nehanzadzi yavo yokwasikoti kunzi uyai kuno titaure nyaya dzenyu mimi nemurume wenyu saka ndakakapota time dzokubasa zaenda hafu zaenda 9 o'clock apa nditenga basa na 10 ndati ndivachungure pakuvachungura ndipo pandakasanganzana navo vakatomiro nemumwe murume waimirana ndiseti ndiye here kana kuti hasi ndiye ndipo vakandiona pavatanga kuwisa vachisafonyawo mberi ndipandakasvika manje nditi mimi chidzokerai kukumba muri padhuze tozoita sei tozochita chitatu sezvamaita sezvamanga muchitaura zvanzi alright ini ndinoda kuenda ikoko seanhu zvandenzaraiwa tsano ndosvika ndichita sei ndichipedzerana navo ndikapedzerana navo ini ndovaudza tsano vozi vaiziva kuti tarara pabasa chigaya matombarira seteigaya saka ndovaudza tsano kuti ndadzikakuda time dzangu zokuti ndidzokere kubasa nyaya yaite sei amai munawananganawo makarambana mani kwaikadimaramba Io zvino ndichitarisira nababa vavo kurambana kwatakaita patoni October November ndopandakasiyana nababa avo. Pane ndida kubvunza mene kwasiyana rini? So 21 April this year manje so after independence iwe usini October Ndo zvandiri kuziva nyini wakanyekwa muntu tumo kuribisa aichokwadi sudzana kuvesa ndokuzana akakuipi tibvunza ratini panada kubvunza ndepekuti nhayo uyai kufonera achiti mukadzi wangu zvikufamba sei akufonera kusaka iwe wakazoramba uri tekiteki nemukadzi wako uyu asati andifonera ndadana naye ipa akazondifonera ndakazomubvunza ndakati kwewewe ane munhu andifonera ari kuti iwewe munodanana ati muchirumese zviri kufamba sei akandudza kuti inini hatisi tese nemunhu weuyu takarambana akati uyo akabvisa kutozima kwedu ndakatombotsamwa nazvo ndakati ainiziyo akadziwa natese ndakati ungoramba mameseji zacho kana nawana mameseji wayo uyu akauya akatosenda mameseji wayo idinati aiwa mumweweka arikupa kuda kungondifikisa kurambana ndakaita sei takarambana but ane nyaya yada kuita sei yada kundifikisa nayo wewe sei wewe usina kubudira we pachena kuti ayo zvauri kutaura zvese izvo wakadii kumudza we pafoni kuti ndakugara naye nari kutonditi haana murume kubudirani ndakaona zvisina kukosha nekuti uyu angasisati kutaura neni zvakanaka munhu anga kungoti kana akafona aibva atongotuka achisenda meseji haana kana any way of communication saka iwewe wakateerera zvinotaurwa nemukadzi uchitadza kuteerera zvinotaurwa nemurume biya kwakutaura kuti munhu augere naye mukadzi wangu ndizotori nevana naye wakauzvikoshesa zvese izvo tingakufarira sei baba mukusei ndimakurisa mari yekuburuka ndini akawana kupuro kuba kwenyu ndiyani
Akawa kutoka mkwasha huyu njiani. Pindurai nati akawa kuzoti anachaka mwana huyu kuburei yani mukono wake na lusu tungati lusu dia akatumwa na huyu wapa ya kwandiri ili ngazaita si chikaitika ndeje kuti msora chakaitika ndeje kuti uyu murume uyu wakauya achida kuramba na mkazi yangu ande tupatati azviite kuti iwe usvike kwakusvika kwakurambana iyi nyaya inoda wasapu ndofunga vanhu vakasuma vakaenda wasapu kosi nyaya idzi abroda ndofunga mukwasha wangu ndaimbo gadzirisa ndichimuudzawo saka zvo zvakazoita ndezvokuti wakaenda wasapu kobva warambira zvanzini nandirambanisi vanhu uyu mukwasha wangu hanambozobvera ndamuona ndakazoti umwe musi ndichikubasa wakauya nemotikari kumba kwangu ngeimba wakanditsvaga kumba wakasvikira kune madzimai yangu obva wandishaya obva wanditoera kubasa ibva ndatosedzwa nomumwe murume zikanzi kuna vamwe vanhu vari kukudai kune motikari yakamira kuti yakamira uko wasvika zikanzi tambosvika kumba mhena kuti nyaya iyi tingakwanise kuitaura sevanhu vandinoziva vese ndakangoti aiwa munokwanisa kuitaura nokuti pandaishanda pacho nanasikanindi kuti ndikwanise kuenda Baba ubibi. baba kutafuna saka pamakapiwa gupuro imimi gupuro iri seimimi makazogarira imimi musina kuzoenda naro kuhanzadzi dzauyu hanzadzi yacho iwe mukwasha zvataurwa natezvara wako kuti ukavateera kubasa ukadii ndizvo nhauya vari kutaura ndinoti manyepo nokuti ine ndaifamba vakandiramba handaikwanisa kuva ndichidzoka ndichienda kwavari bcause vakanditi ini iwe hausatezvura vangu vakandiramba vakanditi ini handisatezvura vangu pamavaikuramba uyu anga ari hari vandoziva naiwe avo baba vairamba murume wako iwe uripo Yanzvadzi yako iriyerofa. iyi hanzvedzi yangu yekusanganisira kuna amai yangu ndiye akandichengeta. Amai vangu vakafa ndiri mudiki, uyu ndiye akandichengeta, ndiwo baba vangu vandinoziva. Baba vanonzi ivo vari kutaura hanzvedzi yangu haana kana napeni kana chii chavanoziva kwandiri, anoziva upenyu hwangu ndiyoti hanzvadzi yako iwe mutupo chii mutupo wako ndiriwesa kouri ureo ureo saka uno wamai unogara naye wakuti ndiye hanzvadzi yako chaivo chaivo kana ukafa nhasi ndiye anotemaro wauyu hatimerwa ko nokuti ndiye hanzvadzi yako chaivo chaivo sei inini pandinoti ihanzvedzi yangu mukukura kwangu inini ndinotongoona seiye ndiye baba vangu nokuti pazvese ndiye aindiitira ndiye aimira nei Ndikandite nyaya inofei. Uyu ndiye akamuchengeta. Uyu akazoenda kune hanzvadzi dzako. Zvinoera wesa. Tiro. singazozivo hangu inini Hanzvadzi dzako kuti asiya hanzvadzi dzako avaziva sei. kuti adziziva hanzvedzi dzangu hanzvadzi dzangu kuti adzizive hanzvadzi dzangu isusu tinotowirirana tese nehanzvadzi dzangu dzakutaura idzodzo naava vese tinotongoita sefamily imwe Zachifambi chinonakidza. Chinokodukodukuzi. Kune vamwe vanhu vanokure kutsigira nokuti uri mwana wamai. Chifambi izvo zvachinoita. Baba hausi kuona kuti uri kuvhirikidzika. Ndikuona kuti uvhiridzi. Uyai muswe tsvatseti. Akaita nyaya indiya. Enda munosevha masamoni hanzvadzi dzako dzakutaura wakuru. Totokataura language yavo vapikisane vega vabve vasingawirirana. Kana uyu achitaura chokwadi uyu akabusa shere pamwe rake remhomho nevhano tozikule asi chikomba ichi iwewe nomama wako
Ndanga kubvunza kuti asati asungwa wakaitei pavana 4? Pamusoro yerera. Pamusoro yerera. Nauyo ina hapana chandakaita. Sumuka zvauya. Aiwa, papera zvoda kuti mutaure. Pamusoro penhau yevana vafuwi vangu. Kana pane makwirisi aripo pakati penhau yandataura. Mwana uyu pokutanga ndichimutora inini. Anoziziva ambuya vaifambira nyaya idzi vaiti baba wake ndo mwana. Tikazoenda taenda kunosungira kwamaningire kwamagombo paripa vatenda ambuya vokuningire pakatamba yake Chimboenda nawo acha vakuzo ndo right chisumuka mazuva apa ingawa zinzwa achengete chazasha tuda vanhu vataura vachiti sweze zvakakusunga izvokusera adara ivi kwakabera muzva muchikombe konapo unosungwa iwe 3 months sina mukadzi wangu murumo iwe wanobatsirwa kai wanotadza kubatsirika manje wakuita simba yekuti pane vanhu kusiya wana sema plus para next challenge anza